Maswera sei ndinokutenda mashamarari vedu majournalist edu vatori venhau vanotipa nhau nguva zhinji uye vateereri vechirongwa chedu. Ndinokutendai zvikuru wemachannel wechirongwa cherevolution nevana veZimbabwe vari kumativi mana enyika. Ndoda kukutora mukana wokukutendai zvikuru vashamarari vedu vatori venhau vanotikwenenzverera paJolas TV channel. Ndoda kukutendai zvikuru, basa ramuri kubata iguru. Bana chatufa channel TVs and all medias, vanana Kuliend channels nevamwe vakasiyana siyana vakasiyana machannel. Ndoda kupa mukana wokutenda hangu. Asi regai nditsanangure ndichiti dambudziko ratapinda panyika yedu yeZimbabwe, mukoma Kuliend, tapinda dambudziko revanhu vemunyika medu vajaira kunyeberana, vajaira kuteerera makuhwa, vajaira kunyeberana zvatiri kuita mumachannel zviya izvi. Vanhu vanofarira nhema stereki mumachannel, vanhu vanofarira kunyeberwa mumachannel, vanhu vanofarira kunyeberwa mumawhatsapp. So tikazotaura chokwadi chechamunobudisa vana Kuliend chiya chokwadi chamunotaura chiya ichi, vanhu vanotanga kutokuvengai, vanhu havazokudii, vanhu havakufarirei. Zvandiri kutaura izvi mukoma Jolas channel amudiwi mukaramba muchibudisa chokwadi ichi munovengwa, but muchitoudza vanhu chokwadi chezviri kuitika paground. Anditi muri kupaona ka? Saka vanhu vanoda kufarira kuti mutaure nhema, senhema dzakagara dzichishandiswa vana veZimbabwe kubvira panyoka yemabhunu aripo, vanhu vachipinzwa murodhi paya vachinzi taapa bhodha, tapinda taamunyika, taachina namudzingwa zviya, nana nyoka yemabhunu paya, nana Saruwaka. So nenyaya yekunyeberwa yekuti vanhu vanobiswa mari nemari nguva nenguva, vachinyeberwa. Panguva yaJobosika vanhu vakabisiswa mari zvakanyanya, mari dzakawanda dzaitwa madonations. Vanhu vanomirira paitika chinhu munyika, kana hovhiyo kana problem, ndipo vanoda kuwana mukana vana tsotsi ava. So iko zvinezvi ukatarisa vanhu vakasechwa mari ichinzi ichengete nyoka yemabhunu nemamwe zvakawanda. Mukaenda kumachannel akasiyana siyana, vanhu vari kusecha vanhu mari. Vana Jeff Judah wako vari busy wokusecha vanhu mari dzacho, kuti dziri mari dzekubatsira nyika here, hazvina monitoring, mazviona manje. Saka ndoda kukutendai zvikuru vana mukoma chatufa, muri vamwe vanhu vari kupa chokwadi chakakura munyika. Basa ramuri kupa rakakura vakomana vechatufa. Ndoda kutaura chokwadi, because chokwadi chamunobudisa chasiyana nechokwadi chepa ZBC, chasiyana nechokwadi chepa Herald. Mazuva ano vanhu vakutorarama nechokwadi chamunobudisa. Ndinototenda kuti rambai makadaro. Vanana ningi although Gambakwe vanhu vano confuse naye Gambakwe, but ane chimwe chokwadi chaanobudisa. Ndoda kutenda futi zvakare ane pamwe paanobudisa chokwadi, pazita pamwe paanonyeba. Saka regai nditi ndoda kutenda zvikuru. Dambudziko ranetsa munyika yedu yeZimbabwe nderekuti vanhu vanoteera maWhatsApp anovataurira nhema, machannel anongonyeba, ndo pavanonyanya kuda kutsvaga nhema idzodzo. Vanhu votodzungaira. Isu ana baba chinogurei tikada kuti titaure chokwadi chatinotaura, especially chandinotaura inini, chinorwadza maZimbabweans, especially vari mumedia, vakomana ava, especially vari based kuma political parties avo. Vari kukanganisika, vari kuvhiringika neni, vari kutambudzika nababa chinogurei. Vari kurwadziwa, vari kurwadziwa. Ndiri kunyeperai vakomana vepamedia ava, vari kurwadziwa, vari kurwadziwa. Vakomana vepamedia vari kurwadziwa, handiri kunyepa va, nechokwadi chandinotaura ka, vari kurwadziwa. Mamwe machannel groups atina waya, vanorwadziwa nechokwadi chimwe chandinobudisa, handiri kunyepa. Saka pamwe pacho varume, ndinzwirewo tsitsi, itai rudo vana veZimbabwe. Nditori muhondo nenyaya yekuti ini ndiri munhu anoda chokwadi nguva dzese, ndiri munhu anotaura chokwadi nguva dzese, ndiri munhu anoda kurarama nechokwadi, kumira nechokwadi nguva dzese. Saka vanhu venyika yedu isusu havasi vanhu vakajaira chokwadi, vakajaira nhema. Izvozvo zvokunyeberwa izvi, iko zvino muri kuona ndiri kutaura nyaya yekuti vachiwenga kutokundikana kwavari kuita uku. Kune vanhu vanoramba kuti vachiwenga havana kukundikana, but vanhu zvichitooneka pamedia
zvichitooneka pachena chaizvo kuti vanageza apa zvinenge zviri kutodzvanya apa, zvichitooneka pamedia kutoti sure background chaipo vanhu vacho vese vanonge vanomira naChiwenga vacho muZANU-PF vari kudzingwa. Mauto chaiwo akanga achimusapota akabatsira kubvisa Mugabe ese akapera kuurayiwa, mamwe mauto akapera kugumurwa basa, mamwe akapera kupuhwa mari. Saka ukada kuti utaure chokwadi ichochi kuti vana vaZimbabwe ngative a good option, another option, zvinonzi baba Chinogurei mupanduki. Saka ndinogoita mupanduki nezvinhu zviri pachena here, zvinhu zviri kuoneka varume, ndinogoita Murakashi zvinhu zviri pachena here zvatiri kuona izvi, toteera nhema here dzinotaurwa dziya nana Traore dziya. So kungoramba tichingosumudza slogan chete kuti pamberi naChiwenga, pamberi neguro guru, zvichibatsireiko pasina chiri kubuda, ende zvichiratidza kuti view yacho naka vana Traore vacho vachapedzisira vangosendeka mapfumo pasi futi watongonyarara futi, zvichapedzisira zvadhakwa. Madira acho munhu kadai ukanzi wada mukadzi wakomana, ukada mukadzi zvokuita zvonge uchamudya ka, zvina kunaka wakomana. Vana Traore pamwe pacho ngavataure nyika chokwadi, ngavamire nechokwadi wakomana. Pane zvimwe zvatinenge tichitongoona kuti hongu tine macontracts atakasainirana, hongu tine madhona anotisponsor vamwe vacho, ndo zviri kuitika zvamwe vana madhona, ndo zvazvinotaridza because unotoona kuti sei asingadi kuchinja mbo yaari, sei asingadi kuchinja nzira yaari, sei achiramba akaoma musoro. Madhona, masponsors, vana naSaruwaka munokaona zvavakaita paya vana Ningirikini vese ava, ivo vana tocha ava havadi kumira nechokwadi chaicho, but vanoda kuti varambe vachingonzi zvavari kutaura ndizvozvo. Vana nyoka uyu hanzi Geza Junior vanongoda kubhilivhisa vanhu kuti ndivo vanese, but yese yachona mukaitarisa background ka shwa ZANU munangagwa kutoita zvaunoda ende utobudirira. Vana veZimbabwe vachingoteereswa machanel maaudio chiko zvinosvika kupiko zvinhu izvi. Ngataure zvinhu zvinoita kuti vanhu vararame, vanhu vanunurika wakomana. Ngatiitei zvinhu zvinobisa munangagwa, noti kuswera tichida kubhilivhisa vanhu nezvinhu zvisina nebasa rese. Zviri nani kuti vanhu vati baba Chinogurei vakaipa but tichitaura chokwadi. Zviri nani kuti vanhu vati no yanotara, so pane kuti titaure darame nechokwadi, kuti chokwadi changu vanhu vanobvira vachiti baba Chinogurei vakaipa, but kokupedzisira vanhu vachazochibhilivha, kokupedzisira vanhu vachatozotopedzisira tomira neni vatoona kuti but murume anotara chokwadi. Udofo chete varume vatinawo, but dai takatenda kuchikoro pamwe pacho dai tiri mberi chaizvo, kutodarika vamwe vacho vatiri kuti vafana vakaenda kuchikoro vacho vanofanira kuita zvinhu zvinomusoro, zvinhu zvinoshanda, zvinorohwa, because vanhu havari kuitira kuonekwa, vari kuita makwikwi, ende vanhu havari kusapota bhazi ravo zvakafanana kusapota bhazi rekwaMwazozo kana kuti rekwaTauya kana kuti rekwakurakurerwa kana rekwaTenda kana rekwaMazarura kana BNC, ndo zvavari kuita varume ava. Taakuita ngati vanhu vemachannels atakusapota mabhazi kuti uyu anomira naBNC, uyu anomira naNingirikini, naTenda uyu anomira naNingirikini. So even Tenda ikanzi yaita accident, munhu anoramba kuti haina kuita accident. Mazarura ikanzi yafira paNingirikini kana kuti yabeura yauraya vanhu, vanhu vanoramba kuti Mazarura yauraya vanhu. Sei mazotaura kuti Mazarura yauraya vanhu? So pane zvatiri kunyatsoona tese paground Zimbabwe kuti shwa vana naChiwenga apa kupabuda ka inyasha chaidzo apa. Because vakarera nyaya iyi kubva kudhara tichizvishora isusu vana baba Chinogurei, mukati vana baba Chinogurei vanopenga. Takakubvunzai kubva kare kuti no vaChiwenga kana vachirera nyaya iyi zvese zviri kuitika zvivanenge vakanyarara, vachitambirana naED usiku paairport, vachiita mameeting naED, pati mubata imomo vachitukwa vachishungurudzwa, vanhu vachitotsva mwoyo nokurwadziwa kuti murume uyu zvaari kuitwa hatisi kuzvida. Vana Geza vese vanotengesa vanhu data, anytime tengai data. Izvo zvimai kana katengai data vanhu vanofungidzwa kuti pane zvinhu zvisvinu kana zvikurukuru chaizvo zviri kuuya. Ndakataura kudhara ndikati varume vana Geza havana chinhu chavanozoita vari voga kana kutuma vakomana vafana vana Geza Junior kuti varwe hondo, havarwe vega hondo vana Geza. Vana veZimbabwe ndo vachatotumwa kuenda pahondo, ndo vachatotumwa veopposition, veZANU, vechi mapato akasiyana. Saka imi varume batai vanhu zvakafanana munyika, uye batanidzai mapato, batanidzai, respectai vakuru vemapato, musanyomba mamwe makuru vemapato, because ndo nyika yacho. Vanhu ivavo ndo vanogona kutaura nevanhu vakanzwika kuti handei kuhondo, ndo vanogona kutaura nevanhu vakanzwika kuti handei pademonstration. Saka musanyomba even vanachamisa imimi, musaita zvinhu zvenyu muchitadza kuti muri coward kana kuti muri selfish kana kuti makarerekera kuZANU-PF kana kuti makarerekera itai zvinhu zviri neutral, zvinhu zvenyu zvamuri kuita izvi. Musabva manyatsoratidza kuona kuti nyika yese ione kuti vakomana vamatsotsi, because munangagwa Chiwenga akadaidzira vanhu demonstration unogona kutadza kuteererwa nevanhu, but Chiwenga akadaidzira demonstration vanhu vanopinda murodhi, nyika yese inozara kufatama, nyika yese pese nezvozvo inotadza kufamba.
Saka pane punhu amunofungidza kuti haana basa but ane basa. Imi moita busy rekuita machannel eZanu PF. Moita busy remachannel ekukurudzira vana Chiwenga ekusapota vana Chiwenga. Moreover nyika yese haisiriyo yese inoda Chiwenga, haisiriyo yese inoda ZANU PF. Zvinhu zvamuri kuita zviri kusabotage yevarume. Saka ndiri kuti chikoro makaenda henyu but dambudziko ramuri kuita otherwise mune pamuri kuruma. Now iko zvinezvi ngatikurudzire vanhu, nyaya itoripo yatosara panapa. Nyaya inogona kuti titange chimurenga chacho mpaka chimurenga banyambura chaicho. Inyaya demonstration. Ngatichikurudzirai vanhu kuti timhanyisane nemusangano wekwamutare uyu. Ngatichiitai demonstration iri heavy. Ngatichitibatanai machannel ese pari zvino. Ngatimbomirai zvokurwa zvokutukana, ngatimbomirai zvokukakavadzana, zvekusapota bato zve ngatimbosiyai zvekusapota chizvazvi. Kwete kuti vamwe munoti mirai kusapota mapato, momisa vanhu opposition kusapota chamisa. Imi moramba muchifamba neZANU PF nemazana ana Chiwenga. Ndo patiri kupesana ipapo, pamuri kuona pari kufira nyaya kuti munoti munomisa vanhu vese ava uku. Moda kuti zita raChiwenga chamisa risasumudzirwa kana kuti vanhu moita songe moda kutraina vanhu kuti vajairire zita raChiwenga. Ndo patiri kunetsana ipapo. Maiti chamisa haana nyaya, chamisa akadhakwa. Chiwenga wacho ane nyaya chaichai wachona. Chichaita Chiwenga wacho. Ndava chamisa urutori nani urikutokurudzira nyaya yakanaka ende chamisa wakatovoterwa kwawina maelection mukambirira. Iwana Chiwenga kwambirira. Saka maiti mimi chamisa akadhakwa papi. Iko zvino makanga muchimanidzira kuti chamisa ajohwinawo. Ojohwinawo munasi uno chiwe chamisa angadai ari kunzi chiinana neZANU izvozvi. Ndava Chiwenga uri kufamba naMunangagwa, uri kuonekwa naMunangagwa. Saka maida kusungisa chamisa nekuroesa chamisa nekushungurudza chamisa kai. Maida kuuraisa chamisa kai. Moti kwa chamisa akashata, mwe munhu anenge akanyarara murakasha akadya mari. Chiwenga wacho akadya mari here. Uri nezuro chacho vaiseka pa airport nana Munangagwa. Ivana mudzingwa. Nyika yakajaira kunyeperwa mani nevakomana ava mani kutaura chokwadi mani. Vanhu dzidzai kutaura chokutera chokwadi mani. Zvinhu zvinosunungura nyika ndo zvatinoda isusu mani. Hakuna munhu asingadi kudya varume, tese toda kudya but ngataure zvinhu zvine musoro. Tombomira kumhanyira makare ekudya. Zvinhu zvamuri kuita soka. Musatambe nepfungwa dzevanhu imi vakomana vemachannel imimi. Zvimwe zvinhu zvamuri kuita soka. Zvimwe zvinhu hazvishande mani, zvinhu zvamuri kuita vana tochka mani. Tai zvinhu zvine musoro mani, zvinobatika zvinoshanda mani. Mimi wana mudzingwa vana Saru wakaima vana Traore imimi. Siyanai mani nokushandisa nyika mani, imi nokuitisa vanhu nyika mani. Sikera muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese mumachannel mwana Stole. Zvinhu zvamuri kutaura zvacho kana mukaita analysis dziri special pachannel yako Stole. Zviri kurwisa nyika here, kusunungura nyika here, zviri kubisa ZANU here izvozvo. Kana imi wana tochka zvamuri kutaura kwai ana bai tochka. Muri zvinyi zviri kubatsira chizvi. Hapana kana chazvamutsa kana musoro even makabvira kuita unyanzvi wokutaura even machannel wacho muchivhara muri kurongei. Hondo inorongwa nemedia, hondo inongopera pamedia. Demonstration inokura pamedia, mashoko anopera pamedia. Ari kuvhundusa ZANU here kana kuvhundusa Munangagwa iwa. Uri kumisa zviri kuita Munangagwa here iwa. Iko zvinomusangano pamutare wakutosvika uyu. Muchingoti gudo guru gore gudo uya Chiwenga ana mutare achauya. Ngatibatane tite zvinhu zvine musoro. Ngatitaure zvinhu zvine musoro. Chiwenga wacho tikatita zvinhu zvine musoro unogona kutonununika ukatofara futi ukatozwana pekutangira. Ndava tikaramba takangomira naChiwenga zvakadhakwa izvi zvitozwa zvakatodhakwa izvi. Hapana kwazviri kuenda baizvi. Ndo mahumbwe atiri kukanyiswa nevakomana vepolitics vana Chiwenga. Vana Chiwenga vagara vari vanhu vemadhira ava. Vanopinyoresa nyika kunjuga kuwasiya vari vega. Vada tomira neZimbabwe. Andi wakaisa nyika maoko aMunangagwa here. Ko zviri pachena akati ma11 tinawozvo. Mugaba akasiya ati pai Chiwenga. Akati wewe Chiwenga tonga akaramba. Akati chipai chamisa. But Chiwenga akapa Munangagwa. Pama election ese apfuura muna Chiwenga ndiye anga rana campaign wacho wa Munangagwa. Unopenyoresa nyika kunjuga weChiwenga uyu. Asi okuteba Chiwenga hatembeki ndo zvinonetsa. Chiwenga anonetsa kutemba. Chiwenga hatembeki. Geza ringatori straight Geza. Geza it's a serious man Geza. But Chiwenga ari kunetsa kutemba kuti nyatsomutemba bari chaipo. Damani unotonetsa uya. Tonzwisisa chaipo. Nenge kungotukana fake kunetsana fake wanenge madhira vava plans dzawo dzavakarongana naMunangagwa dziya vanozivana vanhu vaya. Chiwenga akapuwa bag uya. Ashamisa achitobviswa ngadzingwa akatori plan yake kuenda kozorwa zvake kutoenda korimo. Unokotonyengerera kuprotecta mabusiness ake nemari dzake uya kutoramba akakwatirana naMunangagwa. Unorasisa vanhu damani uya, unovhiringidza mani, unoconfuse vanhu damani uya mani. Vanhu vabvira kare kumira naye mani. Vanhu vese vakafurirwa kutuka chamisa kuwenga chamisa vachibvunzwa damani une plan. Tini baba chinogure mazvita. Demonstration yanga ichifanira kutoitwa ipapa takatasana nende program kwaMutare apa. Ndokuti tigone kukrasha zvinhu izvi.